kuHarare vasiyana vakomana vakakurira kumusha saka nhengo dzavo idiki nenyaya yekuti vamwe vaikura vachipfeka mapendere saka wokumusha igona kutumwa kubva panapa kana kusvika kuruhoko netsoka asina pendi saka inenge ichikura ichinyatsokora zvinova iyo nhengo inokwanisa kupedzera chimukadzi saka iri ndo rinonzi bhee ndo zverinoshanda zvirwere more than 100 pariri apo. Tinokugamuchirai muchirongwa The Village. Zita rangu ndinoitwa Stella Muusha. Chirongwa chanhasi tiri mumugwagwa weHarare. Matiri kuona nekutaura nevagari vemuHarare pamusoro pemishonga yechivanhu iri kutengeswa mumigwagwa. Mishonga yechivanhu inosanganisira inorapa gomarara, mudumbu, mazino uyewo kubatsira kusimbisa misana yana baba pabonde uye kudziisa miviri kumadzimai iri kutengeswa mumigwagwa. Tanga wendinawo pano unonzi bhee. Bhee rinorapa BP, sugar, asthma, even kuvarume vane tudora rino enlarge for enlargement kuvarume vane tudora because like kune vakomana vakakurira kuno kuHarare vasiyana vakomana vakakurira kumusha saka nhengo dzavo idiki nenyaya yekuti vamwe vaikura vachipfeka mapendere saka wokumusha igona kutumwa kubva panapa kana kusvika kuruhoko netsoka asina pendi saka inenge ichikura ichinyatsokora zvinova iyo nhengo inokwanisa kupedzera chimukadzi saka iri ndo rinonzi bhee ndo zverinoshanda zvirwere more than 100 pariri apo. Ichi chinonzi chifumuro chinofumura zvakawanda wanda even mwana achichaya mudumbu kana ngofumura dzimwe mhepo dzinenge dzimwe kusumukira uchifamba zvisina kumira zvakanaka kuti zvimire zvakanaka. Uyu unonzi musuka unonzi musuka unogeza prostate cancer, BP, sugar, asthma varume nekunyanya kuprostate cancer kuvarume ndo wendonyanya kushandisa uyu. Iyi inonzi futira mukati inowanzoshandiswa nevarume pabonde inowanzoshandiswa nevarume pabonde pane vachita bonde kuitira nhengo yavo ifute yakazadza gombe vachiwana kushandira amai ndo zita ravo inonzi futira mukati. Ichi chinonzi chindiya chinoshanda kukenza because hachishandi futi chiri hwani ndiro ziombero raperongo hachishandi chiri hwani chinoshanda chine imwe miti chinomikiswa nacho chechisiri hwani. Ichi iyi inonzi nhundurwa. Nhundurwa inoshanda zvakawanda pairi papa mazino kudonzesa nzeve dzevakadzi laki saka inoshanda zvakawandisa nhundurwa. Isusu panapa uyu tinouti engine cleaner inocleana system yevarume kutaura kuti tsvina dzedzo vanenge vachitora kuvakadzi vanoenda kuperiod saka tsvina dzavo dzinenge dzichibuda asi uyu varume havabundi kuperiod tsvina yavo inenge isingabuda asi uyu unogeza tsvina yevarume uchiflasha neweti vanenge vaita weti uchibudisa tsvina. Kwozoita imwe yepabonde. Yepabonde neyakasiyana siyana. Uyu unonzi mukanda uri mhiru vana baba pabonde vanenge vakupera simba pabonde. Uyu unonzi mupapura unoiswa muzondo kana mumaheu vana baba kana vachida kushandira pabonde. Ichi chinonzi chipikiri. Chipikiri chinoiswa futi zvemumaheu kana mumuzondo vana baba kana vachishandira futi pabonde kuti vanyatsowana pawa because ndaona kuti nyika yedu ine vanhu vanyanya vakadzi kuhura nenyaya yekuti vana vachita varume havasi kuvagutsa ende mukati vatarisa vakadzi vazhinji vari kuhura havasi kuhura nekuti varuda mari vari kuti varume havasi kutigutsa mumba umu handisi kunyatsodzinzwa saka uyoyu ndo vandakanyatsogadzira kuti varume vagutse vakadzi vavo chihure kwakadzi chiite chishoma. Koita weti yegudo kuno mutundo webvenu. Mutundo webvenu unoshanda zvakawandisa kuvarume zvese nekuvakadzi zvemutundo webvenu handichatauri zvakawanda kune vazhinji vanozviziva vanotongoiziva nyaya yeweti yegudo. Weti yegudo yangu I think ndo zvimwe zvezvinhu zvandinazvo pari zvino. Koita ichichi chinonzi chikodzera chinokodza urume sperm kuita kuti kana murume akunyatsoprodusa urume hwakanyatsokora. Zvakasiyana nekushandisa vana congo dust. Ungashandisa congo dust hauproduce. Uyu unoita kuti uproduce unyatsodira nekuti mukadzi anogona kutendawo kutendawo nyangwe asati akambokutenda ende ukanyanya kufarira kunyanya uchishandisa mukadzi anosvika pakubudirwa nemudzimu uchirova bonde. Sevangu bamunini vangu vakati vachidya paya vachingopedza kuchidya mbva vanorova mukadzi bonde. Ungarova mukadzi bonde mukadzi akabuda mudzimu nobvatanga kuti vaudza zvelife yavo tonyamba mukavadedza mukavabvunza vanokudza kuti ndakarova mukadzi wangu nacho ichi akatanga kubuda mudzimu
vakatakautodza zvelife yavo kutovadza kuti life yavo yakamira sei ende mudzimu ukatotenda ukati aiwa homwe yangu waipedzera neniwo ndabva kufara saka ndo zita racho chinonzi chikodzera chinopedza masports. I think ndo miti yendinayo panapo. Uyu unorapa ndopa bonde, uyu unoita long process usati wadzika pabonde, unoshandiswa pabonde. Kozoti uyu ndewe CQ drop, kana mudumbu munorwadza unoporesa. Neimwe wete gudway unoshandiswa pabonde kuti varume vaite bonde rakakura stereki. Newe mazino uripo. Uyu unoshandiswa pamazino anorwadza, mazino ane mhango anorwadza, unoporesa. Ndiye varume pabonde vanonwa chibhodhoro ichi kuti masipemu awedzere, nekushandisa pabonde futi unoita futi. Neuyu ndio pabonde, unodyiwa pabonde. Kozoti umwe urimo mubhodhoro ndio musana unorwadza nemudumbu. Iyi unonzi mugondrosi kana kuti mungurawo, unoshandiswa pakudya paappetite. Kana usingadi kukwanise kudya chikafu unoita appetite yakawanda kuti ukwanise kudya. Kozoti uyu ndio bonde wesperm count. Kozoti mufanichimuka ndio kunwa kana kugeza munyama. Kozoti ndurwa inoshanda pamazino kana pamaronda asingapori aya. Zviripo. Vana mai vari kuti dzimba zhinji dziri kuparara nenyaya yekuti vana baba vakaneta pabonde. Varume ndio kune weakness ngombo. Nekuti varume havasi kugutsa vakadzi pabonde. Ndosaka vakadzi vari kuita zvikomba. Naita zvikomba kana 3 musati kuda mari kuda kupedzerwa pabonde. Ndo zvitoripo, saka ukatobatsirawo mumwe wako ukamuenderawo pane mishonga, ukatora mishonga uchiti abatsirikane, I think zvokuita gumbo mumba gumbo panze zvinoita se zvinopera. Saka tinotokurudzirawo kuna amai nana baba kuti shandisai mishonga, asi kune vamwe vasingatozivi kuti mishonga unoshandei. Kune vari kutengesa mishonga, kune vamwe vasingatozivi kuti unoshandei. Saka inini handisati ndamboenda mushonga hangu, asi pane ava ndakauenda nokuti ndakaona mashandisiro avo, saka ndakamboushandisa, unotoita. Vechidikiwo vanoti vanoda dzidziso pamusoro pemishonga iyoyi iri kutengeswa mumigwagwa. Asi chekutanga it's awareness and education. Ndo zvinhu zvakanyanyokosha. Nokuti pakashaika vechikuru vanotidzidzisa kuti kutenga mushonga uyu wakadaiso mustreet zvine zvazvakakosherei than kuti unotenga chinhu chiri packaged chekuti chinge chione ma-instruction kuti how to use these pills or how to use this medicine. I think for mapirits nemishonga yatinotenga muchipatara kana mumapharmacy is much more preferably than kutora zvinhu zviruzvi. Inini ndoona sekunge zvimwe zvacho hazvishandi because hatizivi kuti miti here chimachokwadi kana kuti ndezvekutsvaga mari. World yatiri kurarama isu sevechidiki, we are now living in a digital economy and we are now living in the 21st century. Izvi zvakapedzera kuitwa kare, hatisina vechikuru ana mai kana ana baba vachakwanisa kutirayira futi kuti maadvantages emishonga yakadai yechinyakare iyi anobatsira zvakaita sei. Nekuuya kwakazoita zvipatara mazuva ano, takuwanikwa tichatora mishonga imwe inobva kumahospitals nemapharmacy kupfuura kudzoka mustreet zviri natural izvi. Saka inini hanguka, as for me, I wouldn't take guchu just because handina munhu anokwanisa kundi-educate about guchu iroro. Chandokwanisa kuziva kuresearch on internet, ndokwanisa kuwanawo mapiritsi mamwe echirungu. Vechidiki vari kuti hazvitore moyo. Vakuruwo voti mishonga yechivanhu yakanakisa zvikuru nekuti inosimbisa nokupa utano kuvanhu vechirume. Nawo iripo ndeyekuti these natural herbs ari mumastreets aya haasi attractive for us young people than mapirits. Pirits rakaconvert kuti rive attractive for the young generation. I think this one is for the older generation, not for young. Mishonga yechivanhu
ndofunga ndo mapiritsi acho. Chero ngoti isusu vanhu vatema tineka kudzikisirwa kadiki diki kanoita kuti kakudzikisirwa kedu ndikokuti tinoramba inonzi development technology. Mishonga ndiyoyi. Uyo kana utokura une utano. Mutase nyika dziri health. Ana China, ana India, ana Nigeria. They cook with herbs. Natural miti chichi. They eat herbs vachikura. And vane utano hwakanaka. Chitarisa isusu manje tinoda ka colonization kaiko kufunga kuti pills riri better. These days makaona kana pakauya corona. It was encouraged vanhu imwa mvura yakawanda, idyai ginger, idyai garlic. Zvinhu zviri natural guys. Haungazoda kuti garlic ngaitange yamboenda kuUK yoneswa mapirisi ndozoya ndoinwa. Asiwo zvinotambirika here kuti mukadzi aunzire murume wake guchu? Vanonetsa. Inonetsa nyaya yacho. Zvibude. Zvinoenderana nokuti anenge achizvitambira sei. Mumwe anoutambira, panike wangu anototambira. Nokuti ndo zvinenge zvitoripo. Saka ndinotovati vadya vanototambirawo votoita se votoushandisa. Asi munhu ane umbo wekunzwa kuti mishonga yavo inoshanda, ndokwanisa kumuudza kuti dei tambokwanisa kumbosvika pana sekuru, tambonzwa kuti dambudziko rako iri haukwanisi kuribatsira here. Isusu pane macustomers edu anotouya panapa kutaura chokwadi ndoni vamwe vakadzi vanotouya vachitotengera varume vavo. Vachitotengera varume vavo vachitotaura kuti ini kumba kwandisi kuguta, ini baba ndakuvatengera izvi neizvo muri kutaura. Then ndikavapa kuti vashandise kana zvikandiitira zvakanaka ndiramba chidzoka ndichitenga. Kuenda unodzidzira kuita zvemushonga handina kuenda unodzidzira kuita zvemushonga, asi kuti ini ndoziva mushonga. Ndoiziva. Mai vangu ing'anga yezinhata paRed Cross. Ndo pavanoshandira ipapo. Makatoenda imomo vano munotonopuwa nhamba dzavo kana muda kushandirwa mabasa emudzimba kana vanorwadziwa nezvipotswa vanobvisa. Ndo basa ravo. Mishonga iyi takatoiziva kudhara kubva tiri vana vadiki, kutobva pachitori namai vedu vainzi gogonkwapura. But mai vedu vachona vachitori kurapa vaitonzi endai mustreet munopa vana vari kurwara. Like now vana vari kurwara nezvirwere zvakawanda zvakasiyana siyana zvekuti sometimes munhu anogona kunyara kuenda kuchipatara kana kunyara kuudza even maparents ake, asi panapa vazhinji havanyari nekushandisa vana Congo dust. Ungashandisa Congo dust hauproduce. Uyu unoita kuti uproduce unyatsodira nokuti mukadzi anogona kutendawo kutendawo nyangwe asati akambokutenda. Ende ukanyanya kufarira kunyanya uchishandisa mukadzi anosvika pakubudirwa nemudzimu.